tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino lombondiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwasiwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Charlotte Chakabveyo vari kutiisira musign language. Musoro wenyaya watinawo nhasi unoti mibvunzo pamusoro pesabata. Kwazisai vateereri mufundisi tapinda vateereri tinokuchingamidzai. Atipinde hedu murukuru hedu. Nhasi mufundisi ndauya nebepa panapa. Right. Patiri kuita zvirongwa izvi pane vanhu vanobvunza dzimwe nyaya dzatinodzidzisa. Dzimwe dzacho tinotopindura muzvidzidzo zvatinopa. But chidzidzo chatakaita vhiki rapfuura ndo chine mimwe mibvunzo mizhinji yaita kuti ndingoti chidzidzo chanhasi hapana zvekudzidza kungopindura vanhu mibvunzo yavainayo. Saka ndakaedza kukombaila mibvunzo inonyanya kubvunzwa. Ndo yandiroda kuti ndinoerenga mubvunzo uri kubva kuvateereri vedu. Mubvunzo wacho pane mavhesi andine ndakagadzira apa. Imi mukakasikawo kufungawo mamwe munondibatsira toedza kupindura vateereri vedu. Saka mibvunzo yandanyora panapa vateereri ine chekuita nesabata. Saka chidzidzo chiri kuti mibvunzo pamusoro pesabata. Mubvunzo wekutanga uri panapa uri kuti which is the Sabbath day? Zuva racho resabata nderipi? Verengai Exodus 20 verse 8 to 11. Exodus 20 verse ya 8. Rangarira zuva resabata kuti urichengetere vedzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Saka kupindura mubvunzo wokuti which is the Sabbath day, minduro inoti izuva rechinomwe revhiki, zuva rechi7. Rechi7. Kureva kuti here mufundisi, ini nemhuri yangu tikati vhiki redu toda kuti ritange neTuesday, totoverenga kuti Tuesday 1, Monday unoita yechi7 raasabata. Tikadaro rinenge risisiri raMwari. Rinenge raarenyu. Muchidzidzo chapfuura sabata nderaMwari. Saka Mwari anoziva rechinomwe. Asi mubvunzo iwoyo uriko kumberi. Uriko kumberi yandina kuusiya mama. Asi chambobvunzwa ada kungozwa kuti rinonzi resabata nderipi? Ndo rechi7 rewiki. Ndo rechinomwe. Mumwe bvunzo uri panapa vateereri unobva kwamuri ndewokuti was the Sabbath not for Jews? Ndisirei mushona pastor. Kuti sabata harina kuitirwa maJudha chete here. Right. Saka kupindura mubvunzo iwoyo ndoda kuti pastor vativerengere Genesis 2 verse ya 1 kusvika pana 3. Genesis 2 verse 1.
denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji hwazvo, Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe, akazorora nomusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nokuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari. Genesis 2 pairi kunyorwa raitova dhei rechi7 paplaneti inoi. Vanhu vanga vangosikwa nezuro wacho ndiAdhamu. Ndiye anga angosikwa kuchangobva mukusikwa kwevanhu. Adhamu asati atomboita vana, kusati kwane rudzi marudzi ese ari panyika asati ako, kusanganisira vechiJudha vasati vako. Saka sabata rakatanga kupiwa naMwari kusati kwane maJudha. Alright. Kungori naAdhamu chete pakusika. Saka harigone kuti tizoti ndere vaJudha. But sei pfungwe kuti mubvunzo wauya kurati pane zvinotaurika. Sei zvichizoneita kunge revaJudha. Ndazongoisa dzimwe ndima 3 kubatsira kuti sei kapfungwa akachita unge kanouya. Ndoda tuverenge Genesis 26 verse 5. Genesis 26 verse 5. Nokuti Abrahama wakateerera inzwi rangu, akachengeta zvandakamurayira nemirayiro yangu, nemitemo yangu nemirau yangu. Abrahamu anova chizukuru chemberi tabva kuna Adhamu. Kwatouya ana Noa kumberi uku. Ndokuri kuya Abrahamu. Kwanza aichengeta mitemo yaMwari, kusanganisira mutemo weSabata. Saka ndoda kuti munzwe zvinotaurwa pana Abrahamu aichengeta mitemo iyi, kusanganisira weSabata pana Genesis 18 verse 17 kusvika pa19. Genesis 18 verse 17. Zvino Jehovha akati, ndichavanzira Abrahamu zvandinoita here? Abrahama zvaachava rudzi rukuru rune simba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari, nokuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake naveimba yake vanomutevera. Toda kutenda. Saka Bhaibheri riri kuti Abrahamu paaichengeta mitemo yaMwari, Mwari ari kubva ati Abrahamu uyu ndakamutsaura kuti azorayira imba yake nevanomutevera kuchengeta mitemo yaMwari. Saka Abrahamu akatotorwa naMwari paakabva kuya kwaaigara nemadziteteguru, chaakatotorerwa kuti aite demonstration yekuchengeta mitemo yaMwari, orayirawo family yake kudaro. Saka kubva pana Abrahamu, pastor, imbondiudzai kubva pana Abrahamu tichizosvika pana Judha. Nokuti toda kupindura mubvunzo wekuti Sabata harisi revaJudha here. Ndimakadzidza Bhaibheri. Pane mandudzi, pane mageneration akawanda sei, tsanangura itete. Abrahamu ndivo baba vaIsaac. Abrahamu akabereka Isaac. Thank you. Isaac ndokubereka Jacob. Isaac ndokubereka Jacob. Thank you. Jacob uyu ndiye akazobereka vanakomana 12 sons dzaJacob dziye. Iye Jacob ndiye akazochinjwa zita akunzi Israel. Ndokwakabva nevaIsraeri. Saka maJudha vana vakaberekwa naJacob, muzukuru waAbhrahamu. Saka mati tikabva pana Abrahamu anga anzuzodzidzisa vanhu, tinoya pana Isaac. Kureva kuti akadzidzisa Isaac, ndobva audzo Isaac kuti uudze vanotera. Isaac akaudza mati mwana waIsaac ndiani? Jacob. Ndiye azobereka Judha. Vana vese vaJacob vachinzi Israeri. Mumwe mwana wake 1 ndiye Judha, pabva maJudha. Anditika. Saka iwo maJudha kana kuti vana vaIsraeri ava, chiverengai pana Romans 3 verse 1 na 2. Munzwe zvinotaurwa nezvavo. VaRoma 3 verse 1 na 2. Ko muJudha anopfuura vamwe neiko? Kana kudzingiswa kunobatsireiko? Zvizhinji nemitovo yose pakutanga kuti ndivo vakapiwa mashoko aMwari. Saka Bhaibheri riri kuti ivo vana vaJacob vamataurawo vari kuita kunge vana advantage kupfuura mamwe marudzi ose. Zvikanzi ichokwadi here kuti vana advantage? Zvikanzi zveshuwa vana advantage. Bhaibheri harisi kuita nharo. Hanzi reason yacho ndeyekuti ndo vakazotambidzwa mitemo kuti vaidzidzise dzimwe ndudzi. Saka nemamwe manzwi Bhaibheri riri kuburitsa pachena kuti maJudha rudzi rwakatsaurwa naMwari, ndobva rwapiwa mission yekunodzidzisa dzimwe ndudzi dzose kuti Mwari anonamatwa so.
misheni ngeapiwa Abrahamu ye akabva anzi make sure igosvika kuvana. Saka rudzi rwekwaIsraeri rwakatsaurirwa misheni yekudzidzisa mamwe marudzi ese kuchengeta mitemo yaMwari kusanganisira weSabata. Asi mutemo weSabata wakatanga maJudha asati aveko. Asi mumwe wemitemo yavakanzi ivo vatiche vamwe vanhu. Kwete uri one yakatowanda. Saka gandichipindura mubvunzo uya wokuti was the Sabbath not for Jews? The answer is no. It was for Jews and all nations. Saka mufundisi vari kuti Sabata harisi remaJudha bedzi here. Mindiro kubva mukudzidza kwatiri kuita iri kuti kwete Sabata ndere maJudha nedzimwe ndudzi dzese vanhu vanonamata Mwari. Ndizvozvo chaizvo. Pajeka ka pane mumwe mubvunzo futi panapo wandakanyora. Vamwe vacho vanotexta nechirungu saka ndichaverenga sezvazvaire imimi mondiisira mushona. Didn't Jesus change the law at his coming? Jesu haana here kuchinja mutemo paakauya. Ndo mubvunzo. Saka ndatsvaga vhesi rinopindura mubvunzo iMatthew 5 verse 17 naHebrews 13 verse 8. Verengerai vateereri vedu tinzo. Matthew 5 verse 17. Verse ya 17. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Saka pakuti Jesu haana kuuya here akachinja murayiro, minduro iri kuti kwete akatouya kuzozadzisa murayiro. Kuzadzisa kuita sei? Kuzadzisa kujekesa kuti zvinorevei kana murayiro uchinzi itai ichi nechichi. Saka mukatarisa Jesu aitsanangura, makanzwa zvichinzi itai ichi asi ndinoti nyatsodai. Sepai paakati hanzi makanzi musaite upombwe, asi ndinoti kwamuri angotarisa mukadzi achimuchivatoita upombwe. Kunyatsotsanangura zviri upombwe ndokuzadzisa mutemo wacho, kuti mutemo unoti usaite upombwe unonyatsoreva izvi. Pamwe pacho imwe nzira yekuzadzisa kuchengeta sezvaunofanira kuchengetwa mutemo wacho. Sezvaaizoita iye. Saka rimwe vhesi randinaro rekupindura munhu ari kuti vateereri vedu ari kuti Jesu paakauya haana kuchinja mutemo here. iHebrews 13 verse 8. VaHebrew 13 verse ya 8. Jesu Kristu unogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Apa pari kungoratidza kuti Mwari akapa mitemo haangazoti ati fambe fambe ochiichinja. Our God, our Lord is the same yesterday, today and forevermore. Saka pari kureva kuti mutemo uyu hausi likely kuzochinjwa here mumakore anotera. Because ari kuti handichinje nezuro nanhasi nekusingaperi. Takazviona muchidzidzo chataita chapfuura kuti murayiro for example weSabata wakarayirwa pacreation. Jesu achiuya akachengeta Sabata. Vadzidzi vaakasiya vaapostoli apa basa rekunoparidza vhangeri vakasara vachirichengeta. Isaiah akazotiti pana Isaiah 66 paipa verse 22 na 23 chero nemupasidzva Sabata rinenge richingochengetwa. Saka hapana kushanduka ipapo. Saka tikuedza kunyatsopindura zvizere vateereri. Musazofunga kuti mibvunzo painouya tinoiignore. Munoona kuti chaikaitwa ndigadze chidzidzo ichi. Hazvidi kuti vateereri tava panhare kuti isai mibvunzo pama-SMS. Isusu toramba chingoenda nezvidzidzo unge tisiri kuona mibvunzo yevanhu. Kunyange vamwe tichivachaira nhare, zvakakosha kumboita zviri pachena pajekerere kuti tipindure mibvunzo. Saka kuuya kwaJesu hakuna kuskoshandura mirayiro. Tombonzwa kambo kamufundisi. Ngatimbonzwai kambo vateereri, rambai muri pakati pedu. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning on Jesus,
safe and secure from all alarms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, leaning on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, safe and secure from all alarms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, leaning on the everlasting arms. What have I to dread, what have I to feel, leaning on the everlasting arms? I have blessed peace with my Lord so near, leaning on the everlasting arms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, safe and secure from all alarms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, leaning on the everlasting arms. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mibvunzo pamusoro pesabata. Mibvunzo iri kubva kwamuri yatiri kupindura tiri muno mustudio tichishandisa bhaibheri. Mumwe mubvunzo pastor munondisira futi muchivara muchishona wakabvunzwa nechirungu. Didn't Jesus give only 2 commandments in Matthew 22 verse 35 to 40? Ko Jesu haana kuzongotipa mirayiro miviri chete here sezvazvinobuda pana Mateo 22 verse 34 kuenda kuna 40? Chibvai maiverenga pastor. Mateo 22 verse 35 kusvika pa 40. Mumwe wavo mududziri womurayiro akamubvunza achimuidza akati, mudzidzisi, murayiro mukuru pamirayiro ndoupiko? Akati kwaari, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose. Ndiwo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndiwoyu, idawo kwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro miviri ishi. Right, ndopa ari kutaurwa nemuteereri. Ari kuti hapasi patiri kupiwa mirayiro miiri here apo. Mungapatsanangure sei pastor? Right. Papedzisa Jesu kutaura abva ati ndiyo ndopanobatana mirayiro yese. Kana muri muchirungu inotiyo, this is the summary of the whole commandments. Now summary zvinoreva kuti pfupiso, kupuwa kwemirayiro muchidimbu. Alright. Saka zviri kubuda apa ndezvekuti mirayiro yaMwari mirayiro ine 10. Kana yaakunzi isamarizwe, inobuda yaamiviri. Kuda Mwari, kuda Mwari nemwoyo wese, nesimba rako nekufunga kwako. Right. Ndo panobatanidzwa mirayiro 4 yekutanga pama 10 commandments. Ine chekuita pakati peukama pamunhu naMwari. Mirai ndingoita kuti vateereri vaizive 4 iyoyo. Because mimi ndikuona muda kutomhanya. 4 iri kutsanangurwa ine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Wekutanga ndoya unoti usave nevamwe vaMwari kunze kwaMwari. Right. Wechipiri ndounoti usazviitire mufananidzo wakavezwa. Wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana panyika pasi, kana pasi pemvura. Usapfugamire izvozvo. Wechitatu ndounoti usareve zita raJehovha Mwari wako pasina. Wechi4 wacho ndounoti rangarira zuva reSabata, urichengete rive dzvene, ubate nemazuva matanhatu
wozorwa nerechinomwe Mwari akaropafadza. Ndo inosamaraizwa pakuda Mwari. Right. Then ndobva umwe wechi2 unoti dawo kwako sezvaunozvida iwe. Unosamaraiza mimwe mirayiro 6 yekupesira inotaura paukama hwemunhu nemunhu, wekuti kudza baba namai. Right. Kobva kwanzi usaurayi ndewechi6 konzi usaite upombwe. Right. Konzi usabe. Konzi usachive chokwako. Handitika nekupupura nhema. Right. Saka iyo ine chekuita neukama hwemunhu pavanhu. Right. Iyo for munhu naMwari. Wosaka apa Jesu aisamaraiza kwakusiri kuchinja mutemo ayo. Saka chindipindurirai munhu abvunza kuti didn't Jesus give only 2 commandments in Matthew 22 verse 35 to 40? Chipindurai tinzo. Kana atingati akapa only 2. Munhu akanzi tiudze nyaya yakaitika muchidimbu. Kana kuchikoro taiti mukaverenga passage wonzi nyora pfupiso. Haisi nyaya nyowani yauri kupa. Ayo pfupiso summary. Summary uri kuedza kuisa mumavara mashoma. Saka haana kupa mitemo 2 minyowani. Alright. Akasamaraiza mitemo yaMwari ine 10 yakaisa ya2. Aiwa toda kutenda ipapapo. Pane mumwe mubvunzo futi panapa uyo hapana need kutranslate uri muchishona. Alright. Chikuru hakusi kuva nerudo here pakati pedu uye kuda Mwari. Ari kuedza kuti nyaya yesabata ndainzwa, but chakakosha hakusi kuva nerudo here pakati pedu uye tichida Mwari. Alright. Saka pane mavhesi 3 andinoda kuti muverenge. Rekutanga ndi 1 John 5 verse 2 na 3. Riverengei. Johani wokutanga 5 verse ya 2. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari tichiita mirayiro yake. Nekuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake haireme. Hanzi ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari tichiita mirayiro yake. Right. Mirayiro yaMwari haireme, yakareruka. Saka pamubvunzo uri kuti chikuru hakusi kuva nerudo here pakati pedu, anza iri kubva yati ndizvozvo kuva nerudo pakati pedu kunoratidzwa kana tichiita mirayiro yaMwari. That's right. Pabuda. Ende John 14 verse 15 because abvunza futi achiti nekuda Mwari. Alright. John 14 verse 15. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Right. Saka vhesi rekutanga 1 John 5 verse 2 to 3 iri kuti chinoratidza kuti tinoda vana vaMwari tinenge tichiita mirayiro yaMwari. Ende yabva yanzi haireme mirayiro. Saka mumwe mubvunzo wongoiti nekuda Mwari zvikanzi naiye Mwari wacho kana muchindida muchaita mirayiro yangu. Kuti yapo kurati kuda Mwari kunoratidzwa nekuchengeta mitemo yake. Thank you. John 15 verse 10. Right. Then ndine mavhesi 3 John 15 verse 10. Kana muchichengeta mirayiro yangu muchagara murudo rwangu seni ndaichengeta mirayiro yaBaba vangu ndichigara murudo rwavo. Saka chinonzi rudo vateereri kana kunzi vanhu havane rudo zvinoonekwa nekuchengeta mitemo. Mungapatsanangurira kunzi kana muchichengeta mitemo muchagara murudo rwangu. Zviri kufamba sei apa? Unoziva kuti munhu unomuda iwe uchigara uchimubohwa hazviratidze kumuda. Aiwa hapana. Kana munhu uchimuda unotsvaka kuti ndingamufadze sei, ndizvozvo woita zvaanofarira. Saka Mwari chaanofarira kuona mitemo yake ichichengetwa. Right. Saka ukashingaira kuita sezvaanoda wamufadza ndokuexpressa kwako rudo. Iyo munhu ukasanomubira uri kuratidza kuti unomuda. Exactly. Ukasamunyeya uri kumuda. That's right. Ukasauraya uri kuratidza kuti uri kumuda. Saka mubvunzo uri kuti chikuru harisi rudo here pakati pedu uye kuda Mwari. Mhinduro inoti vateereri hongu chikuru kuva nerudo pakati pedu nekuda Mwari. Nekuti rudo pakati pedu nekuda Mwari zvinozadziswa pakuchengeta mitemo yaMwari. Next question pastor. Iri kutiyo ko inga Pauro kuna Colossians 2 verse 16 anoti tirege kutongana panyaya yesabata. Gandidzokoro
ko inga Pauro kuna Colossians 2 verse 16 anoti tirege kutongana panyaya yeSabata. Vamwe havaizivavo Colossians but ndati handingati tivhariridze mwe mubvunzo kudai toda kuti yese iri kuuya tiidzosere kuvanhu. Mubvunzo uri kubvunzwa nemuteereri kuri kwekuti pakati penyu pane vanawo ngandikuvimbisei makateerera ndiri muno mustudio. Ngoma gift roads pastor ndokumbira kuti mundigadzirirawo chidzidzo chinopindura nyaya yataurwa iyi iri kunzi inowanikwa kuna Colossians 2 verse 16. Mobva mandigadzirirawo chidzidzo ichocho chipindure pane mimwe mibvunzo inosuya inoti hatisisiri pasi pemurayiro, inoti Kristu ndimugumo wemurayiro, taakurarama pasi penyasha. Aya kwidzai izwi ndoda kuti vateereri vazvinzwe kuti chidzidzo ichi kana zvichibvira vhiki rinouya mutipe chidzidzo ichi. Saka ini ndichapindura hangu pashoma, asi mubvunzoyo uchapindurwa zvizere namufundisi next week. But kumwe kupindura kwandogona kuda kufanoita mufundisi pari kuti Kristu ndimugumo wemurayiro, taakurarama pasi penyasha nezviri kuna vaKorosi. Hebrews 13 verse 8 yamaverenga maiverenga kare inoti Jesu Kristu zuro nanhasi nekusingapera hashanduki. Saka Mwari haagone kuzochinja fomula dzekuponesa nadzo vanhu. Amboti fambei kuti tizoti uku kwaive kwelaw uku kwegrace ndiri kungopa muchidimu. But iye Pauro manyorera anoita iwaya anoita kuti pazoita mibvunzo yakadai. Ndeipi yambiro yatinopiwa naPetro kuna 2 Peter chapter 3 verse 15 na 16. Verengerai vateereri. Peter wechipiri 3 verse 15. Muchiti moyo murefu washe wedu ruponeso. SaPauro hama yedu inodikanwa akakunyorera ivo nokuchenjera kwaakapiwa. Sezvaanotaura mumhati dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa, zvinominamiswa samamwe magwarovo, navasingazivi navasine simba kusvikira vaparadzwa. Zvanzi naPeter uye aive mudzidzi waJesu ya. Hanzi wedu pamunoverenga tsamba dzakanyorwa naPauro kutosanganisira tsamba yevaKorosi nanaRomans nanaGalatians, hanzi tsamba idzodzo dzine zvimwe zvinhu zvikukutu zvakaoma kunzwisisa. Because munhu aizvinyora munhu akadzidza. Hanzi saka zvinoita vamwe pavanoverenga tsamba idzi vanodzimonyorora vodziminamisa, asi end result kuri kuparadzwa kwevanhu. Idzo tsamba dzinenge dziri right but vodudzira zvisiri izvo. Saka maana ndakukumbira kuti tigadzirirewo chidzidzo chakati. Saka iwarning iri kutopiwa yekuti patinongoverenga ukaona wabata tsamba riri kuratidza kuti Romans, Galatians, Ephesians, Colossians, paritonzi naPeter be very careful. Ndo dzakanyorwa naPaul. Ndo dzakanyorwa naPaul. Idzo dziri right but dzinogona kupiwa meaning isiriyo yezvadziri kureva. Saka inini zvandoda kuita pastor, ndoda kupa vateereri vedu uchenjeri. Hanzi ndoda kuti ndirambe chingwati mirirai chidzidzo chenext week. Ndoda kuedza mbijana kuvapindura bedzi patsamba idzodzo kuti dzakaoma kudaro tsamba idzodzo. Saka tinozoziva sei kuti uyu ndiye anyatsotidudzirira zviri correct. Inini ndine nzira iri nyore vateereri yamunogona kukopa kwairi kuti ukaona kuti munhu ataura zvisiri kunzwisika zviri kunetsa but unoda kuenda kudenga, besides zvaataura cherechedzowo mararamiro emunhu iyeye. Uone kuti ari kurarama sei, ari kukudzidzisa wacho uchiita ngo confused, unogona kutowana anza pakurarama kwake. Ndinorevei pastor, ndoda ndiona kuti Pauro ariye ari kunyora zvinenge zvino confuse airarama sei panyaya yeSabata. Mandinzwisa kuti tomboti zvaanyora zviri kunezvi zviri kuconfuse, ngatidongorei kuti airarama sei panyaya yeSabata. Verengai Mabasa 17 verse 2. Mabasa 17 verse 2 inoti kudii? Zvino Pauro sezvaaisiita akapinda kwavari akataurirana navo zvapamagwaro mazabata 3. Mamunzwa here Pauro zvaaita vateereri? Kana zvaanyora zviri kukukonfusai asi zvaaita zviri pachena. Aienda kuchechi neSabata. Inzira iri nyoreke. Verengai futi Mabasa 18 verse 4. Mabasa 18 verse 4. Sabata rimwe nerimwe akataurirana navo musinagoge akaedza kugombedzera vaJudha navaGiriki. Every Sabbath maJews nemaGentiles aivadzidzisa uri musi weSabata ndopavaienda kuchechi. Papari kujeka kapa. Right. Ndoda kuti muchinzwa zvaanotaura pana vaFilipi 4 verse 9. Ndiri kuedza kupindura mubvunzo kuti ko inga Pauro
anoti tirege kutongana panyaya yesabata. Saka kwanhasi ndabvuma kuti shuwa ngatirege kutongana. Saka ndangoti ngatimboonai kuti airarama sei panyaya yesabata. Philippians 4:9 anoti kudii Pauro? Zvinhu izvo zvamakadzidza nezvamakapiwa nezvamakanzwa nezvamakaona kwandiri, itai izvozvo. Mwari werugare ngaave nemi. Mamunzwe here Pauro vateereri? Aini tsamba inondinakidza zvikuru. Hanzi zvamaiona ndichiita izvo zvekuti aenda kuchechi nesabata. Hanzi nezvamaicherechedza life yangu ndichiita, kopai izvozvo. Ani mapaonaka kana yaive tsika yaPauro yekuenda kuchechi nesabata, Pauro ari kuti kopai izvozvo. Kana makonfuswa nemanyorero kana makonfuswa nemanyorero angu, kopai zvandairarama ndichiita. Thank you. Pajeka. Right. Next question. Ndoda kuti muzoisa mushona. Iri kuti but Jesus in Mark 2 verse 27 to 28 said he is the Lord of the Sabbath. Anza asi Jesu kuna Marko 2 pa 27 na 28 anoti ndiye ishe wesabatavo. Saka ndofunga munhu ari kuedza kureva kuti ndofunga pakunzi ndiye ishe here pane zvavhiringika. Chingoiverenga itinzwe Mark 2 yacho verse 27 kusvika pa 28. Akati kwavari, sabata yakaitirwa munhu, munhu haana kuitirwa sabata. Naizvozvo mwanakomana wemunhu ndiye ishe wesabatavo. Jesu ari kujekesa pandimai kuti the Sabbath inofana kutobenefita vanhu. Mutemo wakatonakira vanhu. Hausi wekunge kufikisana ba. Saka pane zvaaivaita mundima iri mumashure yaedza kutongeswa nevanhu. Saka ari kuedza kutsimbidzira kuti since iye Kristu ari akauya kuzozadzisa, kuratidza kuti mutemo uyu unoraramwa sei nekuutsanangura. Ari kubva ati mwanakomana womunhu ndiye ishe wesabata. Kureveiwo kureva kuti kana muchida kureva kuchinja here sabata. Hakusi kuchinja. Ari kutoti kana muchida kunyatsonzwisisa panyaya yesabata, munotobvunza inini ndiri muridzi waro. Alright. Ndinonyatsokukududzirirai zvazvinoreva kana zvichidzi kuchengeta sabata. Saka kuti the Son of Man is the Lord of the Sabbath, hazvisi kureva kuchinja kuti akachinja sabata. Kureva kuti ndini ndinotonyatsa kunzwisisa ndokutsanangurirai. Bvunzai ini muridzi wacho, ndini ndinokutsanangurirai. Alright. Thank you Pastor. Verengai John 13 verse 13. Ini ndaida kutsimbidzira pekuti panonzi Lord kana kuti ishe zvinorevei. Pari kureva kuchinja sabata here kana kuti pari kureva kuti ndini ndinonyatsokuritsanangura. Iri kureva kuti kudi John 13 verse ya 13 inoti kudi iyoyei. John 13 verse 13. Munondiidza mudzidzisi uye ishe, munoreva zvakanaka nekuti ndini iye. Ndi Jesu. Saka aitova ishe wevadzidza. Ani mazonaka. Pfungwa ndoda kuti ingosvika kwatereka. Ndiye kuti kana Jesu aive ishe wemadisciples, hazvingarevi kuti ari kureva kuti ndichadestroya madisciples. Saka kana Jesu ari ishe wesabata, hazvingarevi kuti angadestroy sabata. Zviri kukujekereri pasi. Kuti ndikuedza kufunga ndoda kuti zvinyatsa kujeka mufunge kuateereri. Zviri kujeka kaizvo. Saka vateereri muri kunyatsokupanzwisisa here kuti kana Jesu achinzi ndiye ishe wesabata, hazvireve kuti aribvisa. Hazvireve kudaro. Hazvireve kuti anoriparadza. Sezvaanonzi ndiye ishe wevadzidzi wevaapostoli, hazvireve kuti anovaparadza. Right. Pandoda kuenderera futi kuti pajeke ndepekuti still kunogona kuita munhu pastor arongoti no hazvisi kundijekera. Unoziva kuti vanhu kana vachitereruka pane mumwe anenge akatonyanyidza mhadza zvichitonetsawo zvesho, anenge achiramba achiti but inga Jesu atoti I am the Lord of the Sabbath. Isi tatsanangura. Saka ndoda kuti tiite futi zvataita kutsamba dzaPauro kuti tomboti statement yaJesu yekuti yaconfuse yekuti naizvozvo mwanakomana womunhu ndiye ishe wesabata. Tomboti iri kuconfuse. Chimwe chatinogona kuita ndechekungoona kuti mwanakomana womunhu wacho airarama sei nenyaya yesabata. Verengai Luke 4 verse 16. Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nomusi wesabata sezvaaisiita, akasimuka kuti arave. Saka tomboti nyaya iyi iri kukuconfusa yekuti vamwe vanenge vachiti zvakanaka kuita chakanaka nesabata zvozodii zvoita kunge zviri kukuconfusa istereki. Bhaibheri riri kuti panyaya yesabata Jesu aienda kuchechi nesabata. Pajeka rekatingonzwa kambo munhu wamwari. Aditika. Toda kutenda vateereri. Ngatimbonzwa kambo. Mahamba endleleni
lisizungu ithwele imithwalo esindayo uJesu sewethula imithwalo yonke sekukuhle nginethemba sekukuhle sengithola umsa wenkosi sekukuhle uJesu pendula imthandazo hamba lami endleleni yokuya ekhaya yikho konke sekukuhle ngahamba endleleni ngedwa ngingenayo umholi ngahamba lolu hambo kanzima uJesu wangithola wangisondeza kuye sekukuhle semo wakhe sekukuhle sengithola umsa wenkosi sekukuhle uJesu pendula imthandazo hamba lami endleleni yokuya ekhaya yikho konke sekukuhle angisaphile sonweni ngisho emnyameni uJesu qobo uyangihola sukulunye ngalunye ngisondele ekhaya sekukuhle ngiye ekhaya sekukuhle sengithola umsa wenkosi sekukuhle uJesu pendula imthandazo hamba lami endleleni yokuya ekhaya yikho konke sekukuhle sengithola umsa wenkosi sekukuhle uJesu pendula imthandazo hamba lami endleleni yokuya ekhaya yikho konke sekukuhle yikho konke sekukuhle khona manje sekukuhle kukuhle tinomuchingamidza vateereri tiri kuenderera mberi muhurukuro yedu mibvunzo pamusoro pesabata tikuramba tichiverenga mibvunzo iri kubva kwamuri vateereri kuti zvimwe zvidzidzo zvatinoita tiri muno mustudio zvijeke kwamuri. Next question iri panapa pastor ndakangoitora yakadaro nekuti yakanyorwa nechirungu ichizangana shona iri kuti what about if you don't go to work on Sabbath but woswera hako pamba kana usingaende zvako kunoita mabasa musi wesabata uswera zvako pamba mungabatsire sei apo? Apa regai tinzwe kuna Leviticus 23 vhesi ya 3 ichi Leviticus 23 vhesi ya 3 vhesi ya 3 verengai tinzwe pastor. Inoti mabasa ngaabatwe mazuva matanhatu asi zuva rechinomwe isabata rokuzorora kwazvo. Iungano tsvene musabata basa ripi neripi isabata raJehovha mudzimba dzenyu dzose. Saka mamida kuti kudine vhesi ro. Saka iri riri kuti zveshuwa mabasa ngaaitwe ne6 days musi wesabata ndewe kuzorora. Iungano tsvene kureva kuti munhu ungaungane uri wega kumba. Alright. Munozorora makaungana nevamwe kunzvimbo dzekunamatira. Zviri kuburitswa nevhesi. Saka pamubvunzo iwoyo ndokuti aiwa wagona pakusaenda kubasa nesavada asi chienda unoungana nevamwe kuchechi. Right. Pane pamambobvunza paya pandati mubvunzo wacho uri kumberi wabva wauyapo uri kuti saka nhasi zuva resabata rechinomwe racho nderipi?
Saka nhasi zuva resabata rechinomwe racho nderipi? kureva kuti hapazi tinofanira kuve nezuva 1 riri specific, tisingangoti munhu chero paatangira kuverenga. Auda kunyatsoziva kuti nderipi racho. Ndo ratoda kunzwa iro. Mumwe mubvunzo wandisina kunyora pa unoda kubatana neuyu unenge uchiti nekuti mazuva ano waibvunzwa karenda inenge iri kunzi yakachinja. Alright. Tinozviziva sei nekuti mubhaibheri hamuna panoti Tuesday nepanoti Thursday. Alright. Saka rechinomwe racho nderipi? Mubvunzo wakanaka. Wakanaka kwa. Saka verengai Mark 15 verse 42. Mark 15 verse ya 42. Zvino ava madeko zvarakanga riri zuva rokugadzirira ndokuti rinotangira sabata. Pamadays bhaibheri parinotsanangura rine mamwe madays arinoisa pachena richiatsanangura chimiro chacho. Riri kuti day rinouya before Sabbath rinonzi preparation day. Day iro ndo rakafa Jesu, mukadzidza ndima yaverengwa napasta. Saka bhaibheri riri kuti musi wakafa Jesu waroverwa pamuchinjiko raive preparation day riri before the Sabbath day. Verengai Luke 23 verse 53 to 56. Luka 23 verse 53 to 56. Akauburusa, akauputira nomucheka, akauisa mubwiro bwakanga bwakacherwa pabwe, makanga musina kumbovigwa munhu. Waiva musi wokugadzirira, sabata rodo kutanga, navakadzi vakanga vauya naye vachibva Garireya vakavatevera vakaona bwiro nomuisirwo womutumbi wake. Vakadzoka, vakagadzira zvinonhuhwira namafuta, vakazorora nomusi wesabata vachiteerera murayiro. Musi waroverwa Jesu akafa paaturunurwa pamuchinjiko achinovigwa mubwiro. Good Friday yakafa Jesu. Ari kunzi pano akadzi vaivabva naye kuGarireya vaipota vachifamba naye paanoparidza. Pavakaona Jesu avigwa vari kunzi vakabva vadzokera kudzimba. Reason yavakadzokera ndeyekuti vaiteerera murayiro ndobva vanozorora nesabata. Mapabata. Saka kureva kuti Jesu paafa Good Friday day racho raiteera riri kunzi raive sabata. But vakadzi ava havana kugona kuita zvavaida kusweta pamutumbi wake nekuti kwakwavira sabata yaakutanga. Saka vari kunzi panapa vaiteerera murayiro. Saka chinhu chandoda kuti chimbojeka chisiri icho chabvunzwa nemuteereri ndechekuti hamene pastor muri kuzviona here kuti kufa kwaJesu kwamuchinjiko hakuna kubvisa sabata nekuti atofa vakadzi ava vakasara vachiteerera sabata. Saka hatigone kuti tizoti pamuchinjikoka Mwari akachinja mitemo nerufu rwake. Saka ndauda kuti tichiona musi wakamuka Jesu muna Mark 16 verse 1 na 2 inoti kudini? Mark 16 verse 1 na 2. Sabata yakati yapfuura, Maria Magadharini naMaria mai vaJakobho naSarome vakatenga zvinonhuhwira kuti vaende kunomusodza. Mangwanani womusi wokutanga wevhiki vakaenda kubwiro zuva robuda. Saka Good Friday yakafa Jesu iri kunzi i-preparation day. Sabata yaive yakuda kuzotanga. But Mark 16 vateereri iri kubva yati musi wakamuka Jesu sabata yekenge yapfuura. Ende bhaibheri riri kubva rati musi waakamuka uya ndo unonzi wekutanga wevhiki. Musi weSunday wamuka Jesu. Nekuti mamabhaibheri anobva atoisa pachena kuti early Sunday morning. Saka Jesu akamuka neSunday. Uri kunzi musi weSunday wamuka Jesu yateereri. Mark 16 verse 2 iri kuti musi wekutanga wevhiki. Kureva kana tichida kuverenga vhiki redu day ratinoti ndo rekutanga tinoti Sunday ndo day 1. Ndizvozvo. Saka musi wafa Jesu Friday iri kunzi sabata yenge yakuda kuzotanga asi isati yatanga. Saka bhaibheri riri kuti Friday i-preparation day rekugadzirira sabata richiri kumberi. Sunday manje zuva rekutanga revhiki riri kubva rati sabata yapfuura. Kureva kuti sabata riri kumashure kweSunday. Riri kumashure kweSunday asi sabata riri kumberi kweFriday. Kureva kuti riri pakati peFriday neSunday. Nai vateereri muna kuti bhaibheri haringajekese kupfuura. Chokwadi. Ende unoziva kuti fortunately kapanongori nezuva 1 chete pakati peFriday neSunday. Saka gandipindure mubvunzo kuti saka nhasi zuva resabata rechinomwe nderipi? Nhasi zuva resabata rechinomwe
musi weSaturday wemugovera. Aiwa, pajeka mwa. But munozwa kuti zvichijeka kudai pastor. Kune munhu wekutoti pamwe anenge achitoticha vana kunana grade 1. Achitoadzisa inonzi chitopika inonzi days of the week. Anenge achitoudza vana kuti Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Anenge achitoaticha zvakanaka. Achitoaticha days of the week. Pakungoenda kuchechi bedzi anobva avhiringika. Vanobva avhiringika. Plus panyaya iyi pastor kungoti kwatiri kuno kustudio munoziva kuti dzimwe nyika dzine rombo rakanaka kuti mitauro yavanoshandisa iri very original haina kuzangana nezvimwe. Ndoda kuedza kurasa mitauro yakaita sechiRussian, chiItalian, chiPortuguese, chiSpanish. Kana vari kunyika kwavo pavanenge vachida kutaura kuti mangwana iSaturday, language yavo haitaure sezvinoita yedu yekuti mugovera. Language yavo inenge ichitotaura kuti Sabbath. For example, vekuPortugal kana vaida kuti Saturday vanototi Sabado. Mutauro wacho unenge uchitaura kuti Sabbath. Kumwe kwese vanogona kuti Monday, Tuesday. Pavanonosvika paSaturday mutauro wavo unototi Sabado. Even vechidiki vakazvigugula ndozvazvitori. VekuRussia pavanenge vauda kuti Saturday vanototi Sabato. Zvinenge zvichingoreva kuti Sabbath. Zvekutoti veikokoka havana chikonzero chekuti vakonfusike panyaya iyi. Saturday ndozuva reSabata muzuva ranhasi. Ndodoti tiende next question. Yakanyorwa nechirungu ndisirei mushona. We know that Sabbath is Saturday. But should we not celebrate the death of Jesus and celebrate his resurrection from the dead? Anzi tinoziva kuti Saturday ndiro Sabata. Asi hatifanire here kupemberera nekucherechedza kufa nekumuka kwaJesu. Zvaari kuedza kubvunza pandaedza kufunga handakukwanisa kuti nditaure naye. Ari kuedza kureva kuti kufa kwaJesu paCalvary chiri chinhu chakakosha kudaro chaitika musi weFriday. Hazvina kodzero here kuti tigone kuungana paFriday toita chechi ipapo kana kuti kumuka kwake kwatinoti kupemberera kuti akunda rufu pane tariro yedu yekutiwo tichakunda toenda kudenga. Hatifanire here kupemberera kana kuunganawo nemusi weSunday waakamuka. Because ari kuti zveshuwa rufu rwake nekumuka kwaJesu zvinhu zvakakosha mubhaibheri. Hazvidiwo here kupemberera. Mubvunzo wacho ndizvo uri right. But tisati taupindura pastor ndoda kuramba nchitsimbidzira kuti Jesu ndewezuva rechinomwe. Sabata. Haazi wechitatu. Haazi wechishanu. Haazi wechitanhatu. Ndiye akasika chitatu. Ndiye akasika chishanu. Ndiye akasika zuva rekutanga revhiki. Asi raakayeresa akaita dzvene nderechinomwe. Haazi wechishanu kana wechitatu kana wechipiri. Taakuchipindura mubvunzo kuti rufu rwake harufane kupembererwa here. 1 Corinthians 11 verse 24 kusvika pa26. 1 Corinthians 11 verse 24. Akati avonga akachimedura akati, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi. Itai izvi muchindirangarira. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiwo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Kwanzi pamubvunzo wabva kumuteereri wekuti hazvina kukosha here kuti tirangarire rufu rwake. Anza yabva yati zvakakosha kurangarira rufu rwaKristu. Asi runorangarirwa nekuita chirayiro chatenzi. Hanzi every time vatendi pavanoita chirayiro iya isi paseka pastor. Chirayiro ichi. Paseka yakapfuura. Saka every time vatendi pavanoita chirayiro hanzi muri kutoparidza rufu rwaKristu. Panova pakabayiwa muviri wake nekuyerera ropa rake. Saka hazvicherechedzwe nekunoungana Friday. Zvinocherechedzwa nekutoungana pazuva reSabata asi moita chirayiro chatenzi.
pajeka kapa mazvione here kuti pachirayiro chatenzi pasta panzi vanhu vese vadye chingwa ichi nekunwa mukombe vatendi vese toda kutenda. Verengai Romans 6 verse 4. Roma 6 verse ya 4 verse ndeya 4. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwababa saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Apa ndikuedza kupindura munhu wekuti ungaparticipatewo sei parufu rwaKristu nekumuka kwaakazoita. Saka vhesi ramaverenga rinobatanidza pfungwa mbiri dzekufa kwake neFriday nedzekumuka kwake neSunday. Riri kuti panobhabhatidzwa munhu tichimuviga muguva remvura tiri kuremekedza rufu rwaKristu akavigwa nemusi weFriday. Saka rufu rwake runopembererwa nekubhabhatidzwa. Paakazomuka neSunday munhu wedu patinomuburitsa muguva remvura sekunge ari kubuda mumimba yamai akubuda mvura nekuti munhu anobhabhatidzwa nekungonyikwa mumvura kawanda. Paanobuda paya munhu iye ari kutoita sekunge tiri kupemberera kumuka kwaJesu. Saka rubhabhatidzo ruripo muteereri kuti rucherechedze mubvunzo wawabvunzo kuti torege here kucherechedza rufu rwaKristu nekumuka kwake. Tinocherechedza rufu rwake nekuita chirayiro. Tinocherechedza rufu rwake nekumuka kwake nekubhabhatidzwa sezvinoreva Bhaibheri. Chiverengai Colossians 2 verse ya 12. Vakorose 2 verse 12. Makavigwa pamwe chete naye pakubhabhatidzwa. Pamakamutswawo pamwe chete naye nokutenda kwenyu simba raMwari wakamumutsa kuvakafa. Saka kana kuine muteerera ane shungu dzekuramba achitondera rufu rwaKristu kuti takawanirwa zvinhu zvikuru naKristu pamuchinjiko uye muteerera ane shungu yekuti ndoda kuramba nchipemberera kumuka kwaKristu kwanzi nzira yacho iripo hauna kurasika muteereri rubhabhatidzo. Unofana kubhabhatidzwa. Pajekera. Aiwa hapo pari kunyatsojeka. Pari kujeka kana. Kana nemiwo vateereri zviri kunyatsojeka kaizvo. Mubvunzo mumwe uripo panapa. Saka sei vanhu vakawanda vasingaende kuchechi on Sabbath day? Nemhaka yei vanhu vakawanda vasingaende kuchechi musi weSabata? Mungandibatsiro reSaturday. Ndo zvaari kubvunza. Izvo zviri kuita kunge zvakajeka kudai muBhaibheri. Tinogona kunowana clue pana Ezekiel 22 mufundisi. Ezekiel 22 verse ya 25 na 26. Verengai tinzwe iri kuti kudii? Ezekiel 22 verse ya 25 inoti vaprofita vaye vakaita rangano mukati mayo seshumba inoomba ichibvanzura chayabata. Saizvozvo vakapedza mweya yavanhu vakatora pfuma nezvinokosha vakawanza shirikadzi mukati mayo. Vaprofita vaye vakaparadza murayiro wangu vakamura zvinhu zvangu zvitsvene. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvisino kunaka nezvakanaka. Vakatsinzina meso avo varege kuona masabata angu ini ndamhurwa pakati pavo. Muri kuti pastor? Apa pari kunze vane dambudziko vatungamiri munyaya dzekunamata ndo vari kunzi vakatsinzinya meso avo kuti vasaone sabata raMwari vakaignora sabata. Saka ndo vanoti kuvanhu uyai tinamate musi weSunday iro sabata riripo riri padhuze dhuze votsinzinya voita kunge risimo muBhaibheri. Uyai tinamate musi weFriday kuignora sabata riri padhuze dhuze. Saka vanhu vamwe vanototi uyai musi wechishanu. Saka vanhu vokurudzirwawo kutsinzina futi pamurayiro waMwari kuignora. Saka sepapapa kupindura munhu ipa ari kuti saka sei vanhu vakawanda vasingaende kuchechi on Sabbath day. Ndogona kumupindura ndichiti chimwe chinokonzera kudaro vatungamiri vemachechi vasingaise nyaya idzi pachena. Tetagona kupindura munhu. But pane mubvunzo unoda kufanana newewo wekupedzisira wandanyora panapa. Uri kuti ko kana munhu achinamata Mwari nemwoyo wese asinei nezviri kuitwa nevakuru vemachechi Mwari wacho angakurase nenyaya yeSabata chete here? Iyo maybe rega tiverenge pana Mateo 7. Manyazonzwa mubvunzo ndaunzwa because apa tati problem ino vatungamiri. Saka yari kuti saka ndokuvarira nyaya yevatungamiri here. Ini ndiri kuda Mwari wangu nemwoyo wese. Ndiri kunyatsozviendera kuchechi nemwoyo wese. Saka ndorasirwe here. Asa hasi kuchengeta hake Sabata. But kwaari kuenda akaperera angarasirwe nyaya yeSabata chete here.
inzwa kuti Jesu anoti kudini mati kunani kuna Mateo 7 ehe kana muchiverenga kuna Mateo 7 Jesu anonyatsopindura mubvunzo iwoyo pavhesi ya21 Matthew 7 verse 21 tiverengerei tizwe pastor havazi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda muushe hwokudenga asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iroro Ishe Ishe hatina kuprofita muzita renyu here nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here zvino ndichavaudza pachena handina kutongokuzivai ibvai kwandiri imi vaiti wokusarurama. Saka panapa vanhu vari kuenda kuchecha nemwoyo wese asi havasi kuita murayiro yaMwari. Saka nozvipataterera muchiverenga zvikutoita kunge zvinonzi zviya zvinotaurika mazuva ano kuti madhimoni anogona kutomanifesta asi musingachengete sabata anotodzingwa achitoenda. Ndozvandiri kutoona vachiita zvinhu zvihombe nezita raJesu ende vakaperera but bhaibheri rinenge riri kuti kuperera it's not enough kudenga havawanikwa. Saka pamubvunzo wokuti kana munhu achinamata Mwari nemwoyo wese asinei nezvakaitwa nevakuru vemachechi Mwari wacho angakurase nenyaya yesabata here? Mhinduro inoti hongu, Mwari anoda munhu anoteerera. Tinotenda vateereri regai mhanyidzane nenguva dzino. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Maridzo idzi zvidzidzo izvi zvinowanikwa paYouTube ndobva zvakauploadwa. Unogona mukangonosecha ipapo Pastor Gift Rodzi and Pastor Betera munozviwana. Vangaite mibvunzo pamwe panoda kubatsirwa munharaunda mamugere imomo tsvakai hama neshamwari vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist. Vanoziva kwekuenda nemi zvinoenderana nemubvunzo wamabvunza. Kana mukaona zvichikunonokerai tifonerei, tumirai mameseji paWhatsApp, pama-SMS, panhare idzi tinobatsirana nemi 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi akuchengetei. Tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino rombo ndiwigete ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutungamira